Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi ndiri mukadzi mukomanashe ndigerewo muno muJohannesburg, kumba kukuwadzana ndiko kwandakakurira. Vabereki vangu ivo vakabva kuMalawi, but vakabva kuMalawi vachiri vana vadiki, vakakurira pane rimwe prazi. Saka vabereki vavo ivo vainge variwo shamwari, vainge vachiwirirana. Saka ndo zvakazokonzeresa kuti vabereki vangu vange vachizosvika pakuroorana. Saka kwedu kwatinobva kuMalawi takakurirawo mukukuwadzana. Mukoma pamba pedu painge pachiitwa zvechivanhu. Amai vangu vainge vari n'anga, vainge vasingasvikirwi kwete, vaita zvekushandisa akata. Saka zvinhu izvi zvaitwa naamai, I think kuti ndo zvava kundi affecta. Ndinokwanisa kuita sekunge ndiri munhu ari normal, ndinoshandawo musaluni, ndinoitawo zvekutengesa mahair pieces and ndinoita manails kuruka ndinogona. Ende kana iri weekend tinotoendawo kunana Senton ikoko kumagroove, kunana Rosebank, kunana Fourways, nekuda kwekuti ndine njuzu iri pandiri. Like one thing that I want people to know, especially semi vanhurume, siyanai nevakadzi vanofarira kuenda kumabhawa. Hakuna mukadzi anongosimuka oti ndava kuda kuenda kumabhawa. Ukaona mukadzi anenge akadaro, wife material hwake hunenge huri kure naye. I know kuti ichokwadi, asi ichokwadi chinorwadza vamwe, chichabhowa vamwe, especially vakadzi seni. Saka chinokonzeresa kuti mukadzi asimuke ange achienda mubhawa kunyange asingatengese muviri wake inhau yekuti njuzu idzo dzinenge dziri paari, whether anozviziva kana kuti haazvizivi, ndo dzinomukwezvera kubhawa ikoko. Nekuti bhawa iro pachezvaro, bhawa ingori nzvimbo yekuti varume vanongosangana vachiita zvavanenge vachida, and then kunenge kuinewo vamwewo vanenge vachizovatengesera miviri yavo vari vanhukadzi. Saka iwe ukaona uri a normal woman, wototi kana iri weekend hautokwanisi kutogadzikana uchida kungoenda kumagroove, kumapati, dzinenge dziri njuzu dzako dzinenge dzichitokutsvakira varume. Nekuti mumabhawa it is obvious case kuti muchibvako kubhawa ikoko munotobva makatotorana, one man one woman. Hakuna zvakadaro kana mukadzi wako achitoenda kumaclubs chete, one way or the other anozotopedzisira ava kutoita zvemaboyfriends. That is a part of life that I discovered. Saka inini ndine njuzu iri pandiri. Saka njuzu iyi mukomanashe injuzu yakasviba. Kana amai vangu vakatomboedza kuti vange vachiichenura, ndiri mwana wen'anga right, but ndine njuzu yakasviba. Just imagine kuti iwewe hauna kana munhu anombokubatsira weukama, kana kuti mubereki wako anenge achiziva nezvadzo njuzu idzi. You can imagine the damage iyo yaunozoita mukupenyu hwako, zvekare nedamage yaunozokonzeresa mukupenyu hwevanhu avo vaunenge uchidanana navo. Nekuti njuzu pachezvadzo mukoma, zhinji dzacho dzatinoti njuzu mweya yevanhu avo vakafira mumakungwa, vanhu vakafira murwizi. Seni zvangu mukoma zvinotonzi mukadzi iyeye hanzi akaita zvekukandwa mumugodhi navamwene vake. Saka the fact yekuti munhu afira mumvura unoshandurwa nenjuzu dzemumvura, then wobva wachizoita njuzu. Saka njuzu iyi kuzogara kwayakazoita pandiri mukoma, nerimwe zuva ndakati ndiri musango ndichitofamba, ndopandakaona umwe mukadzi ainge akagara mumuti. Zvikandinetsa ndikati ko mukadzi uyu akagara mumuti memuzhanje chii? Akatojamba mukomanashe, asi kujamba kwaakaita achinotsika pasi akaita sekunge ainge aine mapapiro. Ndokubva anditarisa akanyemwerera, ainge akanaka sei mukadzi iyeye. Ndokubva atongonyangarika. Ndichinosvika kumba amai vangu vakabva vachizondivheneka vakati ndainge ndiine njuzu iyo yainge iri pandiri. Saka njuzu iyi nekufamba kwenguva mukomanashe amai vakazoti
njuzu yainge iri pandiri yainge yakasviba ende yaifanira kuti inge ichizochenurwa. Vakaedza kuita zvose zvavainge vachifungidzira kuti kana vakashandisa nzira dzakati nedzakati dzechivanhu zvimwe kuda njuzu iyoyo inokwanisa kuzoitawo njuzu iri right, but hazvina kushanda mukoma. Kubva pandakangotanga kungotevera ndakatotanga kutorara nevanhurume ndichiri ne12 years ende zvekuti vanhu vaikwanisa kundiita painge pasina. Saka nekuzofamba kwenguva mukoma ndakatanga kuona kuti ndiri munhu ndinongowana varume vanenge vaine mari, like ipapo pandainge ndichiri musikana wechidiki kwedu kwatinobva mukoma, vanhu vane mari ndivo vaitongondipfimba. Kunyange munhu atori mukuru kwandiri aitongoya kwandiri obva atondiudza kuti anondida. Then ndakazoya kuSouth Africa. Ndauya kuSouth Africa ndingangoti the first 3 months ndiri muJoburg ndo pandakangotambudzika zvishoma, then ndokubva ndachizorota njuzu yakauya kwandiri ikabva yati ndiri kuona kuti zvinhu zvako hazvisi kufamba, nditevere. All of a sudden ndakazoona kuti ndainge ndatova pasi pemvura tiri mubako, asi mubako umu mukoma tainge tiri pasi pemvura asi mainge musina mvura. Ndakabva ndachizopiwa chikafu chekuti ndinge ndichidya. Mangwana ndakatoudzwa kutoti ndinge ndichitomuka kutogeza ndotoendawo mutauni. Ndakatongoenda kumall ndikatanga kufamba, ndopa ndakatobva ndachizopfimbwa neumwe murume muSouth African, murume wandakatanga kudanana naye. Saka what I know about my life is this: varume vose avo vandinenge ndarara navo, especially tikarara tose tisina kushandisirana dziviriro zvekuti panogadzirika covenant pakati pangu nemurume uyo wandinenge ndarara naye. Murume iyeye mukoma, it's either anofa accident, hatataki, kana kungorwara kana kungonyangarika. Murume iyeye uyo wandakatanga kufambidzana naye muno muSouth Africa akandipa mari ndikatanga kabusiness. Within 8 months ainge atoita accident akatofa mukoma. It was a horrific accident. Izvezvi mukoma ndikada kuverenga varume avo vafa muno muSouth Africa. Varume ava vanokwana ivo kuita 10. Apa njuzu iyi inoti kana kuri kunzi murume wandinenge ndichifambidzana naye mushure mekunge afa inotouya kwandiri yobva yatotanga kutoumbera maoko, yobva yanditi waita basa. Ndinozoirota manje yakasunga munhu uyo anenge abva mukufa wandinenge ndichifambidzana naye. Ndinenge ndava kuona uri mweya wake akasungwa nechain achiendwa naye pasi pemvura. Saka ndichiuya panapa mukoma nashe handione sekunge pane munhu anokwanisa kundibatsira. Amai vangu yainge iri n'anga yaitozivikanwa mukuwadzana kuti kune imwe n'anga yechichewa inobatsira chaizvo, because amai vangu vainge vari muMuslim, but vakaitadza njuzu iyi. Vakaita zvose zvavainge vachizama kuti vange ichenura but zvakaramba. Right now mukomanashi ndabvewo zera, handina mwana because iyo yakavhara mbereko yangu, and ndiri kudawo murume. I want to fall in love. I don't know kuti ndichazoroorwawo here. I'm scared that I will never be able to give birth in my life. Ndinotoseka zvangu vakadzi avo vanozvipembedza vachiti tine manjuzu. Ndinongoti like serious, vanhu ava vanomboziva kuti chinombonzi njuzu chacho chimbori chii. I feel so sorry for them nekuti havana kana zvavanoziva. Of course vamwe vanokwanisa kuti dziriko njuzu kani dzakachena. Yeah, you can say that because munenge muchiona sekunge zviri kukufambirai. Vazhinji vanoti njuzu dzakanaka nekuda kwekuti dzinokuunzira mari, but unombozviziva here kuti wacho anenge akupa mari unomutapurira umwe munyama wekuti unomutevera kweupenyu hwako hwose. Kana ukada kunyatsokugara pasi uchizviudza kuti une manjuzu, ukava honest about yourself, unoona kuti kumashure kwose kwawakabva uko you just leave people in a lot of mess, especially kana vari varume avo vaunenge wakambofambidzana navo uchidya mari dzavo. Vanhu ivavo vanosvika pakubroka, ende munhu akadaro haafi akamuka zvekare, nekuti njuzu kana ikagara
yakupa munyama, ziva kuti yakupa munyama kweupenyu hwako hwose, haufi wakazokwanisa kurarama upenyu hunoendeka zvekare. Saka ndangouyawo pano kuti ndinge ndichingopawo yambiro, especially kuvanhurume. Ukanzwa mukadzi achinzi ane manjuzu paari, siyana naye, nekuti zvinenge zviri paari haumbofi wakazvigona, zvinokudonhedza, unodonha, ende kana wadonha haufi wakakwanisa kuzomuka zvekare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Munobvumirana nazvo here? Hanzi kune avo vanoita zvemanjuzu, chamunozongotarisa ndechekuti ndinopiwa mari nevanhurume ini. Hanzi hamuzotarisi zvakawanda, like sekuti murume uyo anenge achikupa mari, iye kukupa kwaanenge achiita mari zvichikonzereswa nenjuzu dziri pauri, hanzi zvinomupa umwe munyama wekuti haangazombofi akakwanisa kusimuka zvekare muupenyu hwake. Saka hanzi kana ukagara pasi semunhu anozviti ane manjuzu, kana ukada kutarisa kumashure kwawakabva, hanzi varume vazhinji avo vawakafambidzana navo, vazhinji vacho hanzi vakangosvika pakuzobroka nekuda kwemanjuzu acho iwawo. Let us try to speak about this issue mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi mukomana makadai zvenyu, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mukadzi, ndinogarawo muHarare, uye zvekare ndine restaurant. Handikwanisi kuti ndinge ndichikuudzai kuti restaurant iyi iri kopi, because ndinenge ndichidowa kutozotochengetedza business rangu, but ndangoti ndinge ndichingoreurura. Kana usati wakamboenda kun'anga ukaona mashiripiti achiitika, unenge uchiri wakasara, nekuti panotaurwa nyaya dzakadai unongoti inyaya dzekugadzira. Ndichati restaurant yangu iri kuGlenora Sea, but sandiko kwairi. Restaurant yangu mukoma itori kune imwe nzvimbo yekutoti ndikatokuudzai munotoshamisika, kunzvimbo kwekutoti kana maminista vanotoenda vachitoti vari kutonodya. Chikonzero chakakonzeresa kuti inini nemurume wangu tinge tichienda kuNigeria mugore ra2018. Chikonzero chacho tainge tisina kuendako on a business trip, no, asi tainge tichida kuti restaurant yedu inge ichisimuka. Tainge tanzwa kuti kwainge kuine mamwe maprofeti ekuNigeria nedzimwe n'anga idzo dzavanoti mababa lawo ekuNigeria vane simba rekukuvhurira mari pane zvinhu zvako zvose izvo zvaunenge uchiita. Saka tiri muHarare mukoma, tainge tava kuona kuti zvinhu zvainge zvava kusafamba, macustomers ainge ava mashoma, ende tainge tava kuti kana chikafu zviya, tikabika chikafu taikwanisa kuti chikasatengwa toti mangwana tichachitengesa, but munosvika pakuchirasa chikafu chemurestaurant nekuda kwekuti panenge pasina kana munhu anenge achiuya kuzotenga. Tainge takatarisana neimwe bad luck yatainge tisingazivi kuti yainge ichibva kupi. Apa takabva tachizokwidzirwa marentals, because munzvimbo macho mune restaurant yedu kunodhura. Saka takazobetserwa neumwewo iye anoita zvekutengesa motikari, akati imi munombozviziva here kuti haisi nyore kuti utengesere munhu motikari, nekuti magaraji akawandisa muno muHarare. Sezvo magaraji awa akawandisa muno muHarare, munhu anokwanisa kutoya pagaraji pako achida kutenga motikari abva kune rimwe garaji, but ongotadza kana kungokufarira zvinhu zvako zvotovharika, otodzokera kuya otonotenga motikari sometimes inenge ichitodhura. Saka munotofanira kutoti munge muchitoshandisa zvamunoshandisa in business. Akatiudza kuti iye kubudirira kwaainge akaita nemudzimai wake nekuda kwecastles yavo yavainge vainayo yainge iri nhau yekuti vainge vakaenda kuNigeria. Akati kuNigeria kune vamwe vanhu avo vanobatsira. Mukomanashi takazoti tabvuma kuenda kuNigeria, ndipo apo ndakarota ngirozi yakauya kwandiri ikabva yachizondiratidza amai vangu vachinamata. Amai vangu mukoma vakanditarisa vakatanga kudzungudza musoro wavo, vakati kwandiri, mwanangu, kwainga wani ndakakudzidzisa kuti kana zvooma pfugama pasi nemabvi ako unge uchinamata. But ndakatarisa amai vangu
ndikabva ndatanga kunzwa hasha, ndikatanga kuchema. Pandakangochema mukoma, ngerozi iya yakanyangarika, zvikare naamai vangu vakanyangarika. Ndikabva ndatoona kumberi kwangu kwava nerima, asi kwainge kuine dom rainge riri pakati perima iroro. Dho iri pandakangorivhura ndakaona kuti ndainge ndatova mune imwe room yainge yakazara nemari. Ndikatoona nemurume wangu tava kutoenjoya upenyu. Ndakaudza murume wangu, akaudza friend yake akati it means kuti sekuru vekuNigeria vava kutokonekta nemi mumweya, itai mukasike muende kuNigeria so that zvinhu zvenyu zvinge zvichizokasika kufambiswa. Takaenda kuNigeria mukoma, tikasvika muLagos. Saka takabva tachizoenda kumba kwasekuru ivavo. Pamba apa mukoma nashi kwainge kuri kumachonyonyo, kusina kana magetsi, ende munhu wacho mukoma aita sekunge anotopenga zvihembe zvaainge akapfeka ko iko kunhuhwa. Saka tainge takaudzwa nefriend yedu kuti tainge tisingafanire kuti tinge tichizoshora zvose izvo zvatainge tichazoona zvichizoitwa. Kana akatituka tainge tisingafanire kuti tinge tichipindura, because akatotanga kutoseka akati, Zimbabwe vana Mugabe mauya kuno kuNigeria mauya kuzoita sei? Handibatsiri vanhu vaMugabe inini. Apa painge patori nevanhu vainge vakawanda, vamwe vainge vabva kuSouth Africa, asi tose tainge takanyarara. Hanzi midzimu yake inenge ichitokutesta kuti unokwanisa here kuva humble enough zvekuti unge uchizobetserwa nemidzimu yacho. Saka kana ukangopindura ukada kuzviidza sekunge wakangwara, anobva atorekedza kukubatsira, anobva achizotobva pamweya. Ende kana mweya wabva paari achikubatsira, hauzofi futi wakadzoka. Saka tainge takangomira tichingoshorwa. Nguva yakazoti yakwana, akabva achizoti, ndiri kuda kukubatsirai, ndiri kuona kuti makamboedza kunamata. I want to prove to you kuti neniwo ndine simba rakangofanana nesimba raMwari. Magods angu anondipa simba rakafanana nerina Mwari. Business renyu rakaramba kumhanya nemunamato. Iko zvino zvindava kuda kuti business renyu ringe richimhanya neropa manje. Ndakatarisa murume wangu, ndikadzungudza musoro wangu, ndikati kumurume wangu, ropa rei? Murume wangu akanditswinya, akanditi nyarara. Saka takazobuda panze mushure mekunge taonekwa kuti pane zvatainge tichitaura zvikanzi budai panze. Handidi vanhu vanotaura zvisina basa mumatare angu. Takabuda panze tikagara pasi tikatanga kukurukura. Saka murume wangu akabva achizoti, iwe taraone kuti tashandisa mari yakawanda sei, plus tikufanira kuti tinge tichidzosera umwe wedu mari iyo yaakashandisa nemudzimai wake pakuzodzoka. Tainge tisina mari yekutenga ma-return tickets, saka vainge vakatibhukira ma-return tickets nemari yavo, ende vainge vachiida. Takadzokera mumatare tikabva tachizoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizotsvaka dehwe rembada patinenge tadzoka muno muZimbabwe. Apo pandinenge ndiri kumaperiods ndipo apo pandaifanira kuti ndinge ndichizorara nemurume wangu. Tabva mukurara nemurume, ndaifanira kuti ndinge ndichizopukuta ropa rekumazuva angu ndichishandisa dehwe. Tikaita saizvozvo dehwe rikabva rachizonyangarika. Mukoma nashi taita saizvozvo, takatanga kubata mari. Taiti tikamuka zviya panze ndipo pataitonhonga mari ari mabhanduru maviri kana kuti matatu. Taiti kana tikaverenga mari taiona kuti mari inenge iri about $5,000 ndo yataizotora tobva tashandisa mubusiness, nekuti takanzi tofanira kuti tinge tichisimbisa business redu nemari iyoyo. Takaita sezvatainge takaudzwa nasekuru. Saka takabva tachizoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizouraya Kitsi. Muri kuona, ndokusaka ndakuudzai kuti hazviite kuti ndinge ndichikuudzai kuti restaurant yangu iri kupi, nekuda kwezvatakaita nezvatinopota tichiita after each and every 2 kana kuti 4 months parestaurant pedu mukoma nashi tinouraya Kitsi. Izvi zvinongozivikanwa nemushandi umwe chete wemurestaurant medu. Saka kana tauraya Kitsi iyi tinoiurayira kumba kwangu, then tobva taicheka into small pieces. Sometimes tinokwanisa kuita kana iri mince meat, paya panozobikwa stew, beef kana kutorosta, then tinobva tachizomwaya minzi dziya kana nyama iyaya yeKitsi. Vanhu pavanenge vachitenga
tinobva tachizovapakurira nevamwe vashandi vangu vanenge vasingatozvizivi kuti vari kutopakura beef inenge yakasangana nenyama yekitsi. Ende patinoita zvinhu izvi, including musikana wedu uyo watinovimba naye, tine mafuta awo atinenge takazora. Mafuta awa mukomanashe handizivi kuti anobva kupi, asi ndakaudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitenga poto. Ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitenga kapoto kadiki tuya tumapoto tunongoshandiswa as a design display mukitchen. Ndakatoka order online nekuti ndakanzi ndinofanira kutenga kanodhura, so I ordered one from Italy kakatouya kunoku kuZimbabwe. Saka kapoto aka kanogara mune imwe room iyi inokupindwa neni nemurume wangu ne one of the girl uyo wandati ndiye watinovimba naye. Takatomuita manager wekurestaurant kwedu, even though she's not much educated. Saka ndo zvatinoita izvi mukoma. Kubva zvatakatanga kuita zvinhu izvozvo, ndakatoona kuti zvinhu zvedu zvakatanga kufamba. Now dambudziko ravapo nderekuti murume wangu ari kurota sometimes achitovhiya mwana wedu. Kana amovhiya anobva atora matumbu ake omasvina, anozoona ava kubika. Eniwo ndichitomubatsira nemusikana uya tobva tatopakurira macustomers kurestaurant kwedu. Takataura neng'anga yekuNigeria, but takataura nevana vacho vakati kana zvirizvo zvinofanira kuti zvinge zvichaitika, kana zvichazoitika zvichaitika, imimi do not be afraid. Zvichireva izvo here kuti tichasvika pakuuraya mwana wedu totora matumbu tomabikira vanhu kurestaurant iyi, dai zvikasasvika ipapo. Asi ivo vakati what the gods want we cannot refuse to do it. Zvekuraya mwana wangu ini hangu handingazvikwanisi. Zviri nani kuti tidzokere muurombo, asi ndinoti kana ndikataura saizvozvo murume wangu anotsamwa zvisingaite. Iye anotoita sekunge akatogarwa nerimwe zidhimoni rekuti kana utsinye hwaanoita murume wangu, hwaanoitira hama dzake, zvinotopisa tsitsi. Asi ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Ndine zvakawandisa zvinondinetsa mumwoyo, zvinotoda one on one chaiyo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna yapakaipa, ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kitsi chaiyo, hanzi vanouraya kitsi after each and every 2 months. Kana tatadza hanzi after 4 months ndo patinouraya kitsi. Kana tauraya hanzi tinotobika totozanganisa nenyama yebeef inenge yakagochewa kana kuti stew. Hanzi mushando wavo umwe chete ndiye ega anozviziva. Strange things they do happen in this world. Rikidzaiti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi ininiwo ndirikugara kune, please musazotaura kwandiri kugara name hidden country. Handichagara munyika, ndakabuda muZimbabwe mainge muri mukore ra2010 ndichitotiza neupenyu hwangu. Nyaya yangu yakatanga ndiri garden boy kuBorodzel kuHarare. Ndainge ndichita basawo rechigarden boy. Munongomaziva mabasa acho ekungosakura, kugadzira maflowers nekungocleanawo swimming pool nemamwe masmall errands. Imba iyo apo pandainge ndichishanda varidzi vacho vainge vakapfuma zvekuti munhu aigara imomo waikwanisa kutofunga kuti vanhu ava ndivo varidzi venyika yeZimbabwe. Mundiregerere mukoma, nekuti kutoenda kuchikoro handina kuenda kuchikoro. Ndakabva kwamutoko netsoka ndikapinda muHarare ndikagara sestreet kid. Ndakazonhongwa kuHarare garden apo pandainge ndiine 15 years. Zvinhu izvi zvakazoitika ndava ne16 years. Gadzirisai apo pamuri kuona pakakanganisika manyorero andaita. Dai ndaita zvekukuisirai audio, asi panitiri pane ruzha rwakanyanyisa. Saka munokwanisa kugadzirisa. Pamba pandainge ndichigara apa painge paine umwe mwana musikana wavo mukuru, mukadzi uyo ainge achigara kugwero nemurume wake. Ainge aine mari yakawanda, akaroorwa nemurume ainge aine mari. Dambudziko ravo guru nderokuti mukadzi wacho
ainge achishaya mwana. Saka murungu wangu akabva achizondidaidza nerimwe zuva. Vakandidaidza mumba, ndokainge kari kekutanga kupindawo mumba mavo, nekuti ndainge ndisingatendedzwi kutopinda mumba kunze kwemukicheni. Saka vakabva vachizoti, tinozviziva kuti uri mwana mudiki, asi tine zvatinoda kuti unge uchizotibatsira nazvo. Vakandibvunza kuti ndainge ndakamborara nemunhukadzi before here. Ndakatotanga kutonyara because ndainge ndichiri mwana mudiki panguva yacho iyoyo. Vakati kwandiri, usanyara. Vakati ivo vainge vachida kucherechedza sikarudzi yangu. Mukoma ndakashamisika nazvo. Vakatarisa vakati vainge vachazodana chiremba. Saka chiremba akauya akatora ropa rangu. Vakazodzoka zvekare, ndikazotorwa zvekare rimwe ropa. Handizivi kuti vainge vachidei kubva pandiri. Saka vakazoti pane zvavainge vachida kuti ndinge ndichizoita zvandainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizoudza kana ani zvake, kunyange ndainge ndisina hangu hama. Asi vakati kunyange shamwari dzako idzo dzaunowirirana nadzo, avo vainge vachishandawo semagardeners munharaunda mandainge ndichigara, vakati usambofa wakaudza kana ani zvake kuti izvi ndo zvatoda kuti unge uchizoita. Vakati mwana wedu haana mufaro nekuti ari kutadza kubatira pamuviri, zvino tinoda kuti unge uchirara naye. Ndakatya mukomana achi ndikavhunduka, ndikati vanhu ava zvimwe kuda vari kuda kundisungisa. Ndakatanga kuchema ndikati, kazi mune zvamashaya here pamba penyu? Kazi mafunga kuda kuti ndige ndichifira mujeri? Because ndainge ndichifungidzira kuti zvimwe kuda vaida kuti kana ndikazorara nemwana wavo vobva vachizondipomedzera mhosva yekuti ndamubata chibharo. Vakaseka vakati kwete, vainge vasina mufungo wakadaro. Saka mwanasikana wavo pavakazobva pamba, pazvainge zvava kufanira kuti zvinge zvichiitika, akatanga kuuya akapfeka zvipfeko zvainge zviri very attractive. Akatotanga kundipa attention and ainditevera pose pandinenge ndiri. Anenge achinditevera, aindiinvita mumba, ende aiti kana akararapo pamba apa usiku aititaura neni nekuti ndiri kutya. Saka akazotoita zvekutondibata nerimwe zuva, because inini ndaitya, ndainge ndisati ndakambozviita nemukadzi before. Saka pakazoti papera 5 months ndopa akabva achizobatira pamuviri. Abatira pamuviri, mistake yakaitika iye mukufara kwake akandiudza kuti ainge ava nenhumbu, ainge asingafaniri kuti ange achindiudza, but akangofarisa akauya akandihaga akandikisa akandibatisa dumbu rake akati ndine nhumbu. Saka vabereki vake vainge vakaronga kuti ndinge ndichizourawa kuitira kuti secret iyi isazombofa yakazobuda. Saka vakazondidaidza mumba, ndakaenda mudining room umo mavainge vari vakagara. Saka vakabva vachizondiudza kuti pane kwavainge vachida kuenda, uye zvekare vainge vaine mari yavainge vachida kundipa. Saka imbwa dzakazotanga kukukura panze dzichirumana zvisingaite. Vakanditi enda unoona kuti chii chiri kuitika panze. Vaiva vaine mabulldogs avo avainge vainawo, saka aipota achirwa, ende aiti akatanga kurumana aikwanisa kuita usiku hwose achirumana. Saka pandakasimuka mukoma ndo pandakaona kuti pasi pesofa iro rainge rakagarwa nabhosi vangu painge paine pfuti yainge iripo. Pandakaona pfuti iyo yomukoma ndakabuda, asi pandakazoti ndichinonobuda panze ndakaita kakuda kakunomhanya, because hana yangu yakavhunduka. Ndopa vakamhanyawo vachibuda mumba, ndikahwanda nemadziro vakatanga kunditsvaka. Apa vainge vari pafoni vachiratidza kuti vainge vaine vamwe vanhu avo vavainge vachitaura navo, vainge vari munzira vanhu ivavo kutouya kuzotonditora kuti vange vachizondiuraya. Vanhu ava vaita sekunge masoja kana kuti mapurisa mukutaura kwavo kwavainge vachiita. Mukoma handizivi kuti Mwari vakandinzvengesa sei, because ndakangonojamba juraho. Imwe imbwa yakatonditevera ichimhanya, haina kuhukura kana kuita sei. Ndikajamba juraho, ndakabata magetsi akandirova, asi handina kuita hanya nazvo. Ndakatiza, wainge uri musi weTuesday, ndikarara kupaki. Mangwana acho makuseni ndipo pandakatanga kufamba ndichipinda mutauni. Ndakabva
sangana neumwewo uyo akazonditora akandibatsira kuyambuka bhodha ndikazouya kuno kunyika kwandiri mukomanashi ndiri kuresa neZimbabwe ende kudzokera ndinototya. Mwana wangu wandakabereka mukoma ndiye anondirwadza. Mwana wacho uyu ava ne14 years ariko kuHarare I think, ende ndinozviziva kuti atova kure nefuture, haatozvizivi kuti baba vake varipi, ende kunoku kwandiri handina kukwanisa kuitawo mwana ende ndinotya kudzokera kuZimbabwe. Ndiyo secret yangu yandikunzawo pano. Zuva nezuva ndinoti kana ndikafunga nezvazvo moyo wangu unondirwadza because ndakakura ndiri nherera ndichishungurudzwa sefudza mombe. Kana kwamutoko kwacho mukoma ndakatizako nekuti ndainge ndakaudzwa noumwe musikana uyo ndainge achishanda pamba pandainge ndichishanda, zvikanzi uri kuzviziva here kuti uri kuda kuurawa? Ndikati nei, nekuti vainge vakandivimbisa kuti vainge vachazondipa mombe yandainge ndakashandira the previous year, saka vainge vava kusada kundibhadhara. Saka ndakabvako kwamutoko ndichifamba netsoka ende ndikazoya muZimbabwe ndikabva ndachizosangana zvikare nezvandakasangana nazvo. Handizivi, ndinotya. Ndaimboti ndinoenda kumapurisa but nekuda kwekuti vanhu vacho vane mari dzavo handizivi kuti vachiri vapenyu here kana kuti vakafa. Ndiyo nyaya yangu iripo yandauya nayo panapa. Ndongoramba hangu here ndakagara ndiri kunoku kwandiri kana kuti ndodzokera kuZimbabwe ndongonosvitsawo nyaya yangu kuvakuru. Vedare ndo message yandakatumidzerwa ichibva kuna mukoma vedu. Apologies nema mistake. Mukoma vanga vachiti ivo havana kuenda kuchikoro. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndigere munyika yevatorwa iri kure neZimbabwe asi vari havo muAfrica. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndo zvakaitika apo pavainge vachishanda kuBorodale Garden Boy. Vakazoshandiswa kumitisa mwana wepamba pavainge vachigara. Mwana uyu vari kuti anofanira kuva aine 14 years mwana iyeye. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Vangaitawo sei mukoma vedu ava?